Masquera say, Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana katika kutanka kukuya pa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takigira inyari kupisa, inyari kunetsa nyaya, yaburitswa ne one of Mazano PF supporters, ayo Mazano PF supporters, atonetawo. This is one of eZanu PF supporter akaenda kuHeroes Eka apo paivigwa, one of my ZDF members akafa last week muri Zimbabwe. Akabuda achichema ne speech akapiwa na Mnangagwa pamwechete nemamiro akaita nyika zvikanzi they were expecting kuti Mnangagwa vachanga vachiadressa ma issues ari burning munyika, ma issues ekunetsa kwezvinhu, ma issues ekuvhara kwana OK nana Ian Richards hanzi but Mnangagwa vakapa speech yaisabatika hanzi kuratidza kuti havana nyika yetatu muri Zimbabwe. Tikade kusta nguva nyitoto kunzwisai audio mwamadze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Mose kwamuri masikati akanaka, hama dzinodiwa masikati akanaka vose mose kwamuri. Tamushishi zvedu kudzokera kwatabva kubva paHeroes takananga kudzimba. Chikuru chatakatarisira kunzwa zvinobuda mumiromo yevatinoti vakuru kuti vataure maomero akaita nyika. Chokwadi hapana chandambonzwa. Ndandichitarisira kuti pachataurwa nyaya dzana OK. Kuti vana OK ava kuvhara havo tembarara vachavhura zvakadai. Ndandichitarisira kuti tichanzwa maomero ari kuita zvinhu kuti aiwa zvichapaviswa zvakati. Asi hapana kana chatafambira, tangofamba kunoona munhu achivigwa hake. Asi nguva yakapera iyo taiti tikatonzwa kuti kwaita Heroes ndopatainzwira mashoko makuru enyika kuti aiwa ndo panotaurwa mashoko ekuti vanhu vose vanonzwa kuguta kuti aiwa nyika yedu takuzobva apa tichisvika apa. Zvino apa hapana chatambonzwa, aiwa kungonzwa rondedzero yaye chigudu wacho kuti wakazodai ukadai. Asika nyaya yekuti tinonyanya kufarira vafa iyoyo inonyanya kurwadza nokuti varombo vacho vari kutotambura. Asi mimi moda kukudza vafa. Vafa vamuvapa mastatus ekuti ndo Heroes status ngaatopuwa mari yakawanda kwazvo. Iri mari yaari kupuwa anoityira kupi? Iye anga achitotambura ari kumusoro ikwarusapewo. Hapana aimbomuziva atozikanwa nokufawo. Zvekuti dai anga zinotwake twanga achidya papasina. Saka ndiri kuti varumeka ngationei kuti tiri kudii nenyika yedu yeZimbabwe. Zvokwadi nyika inoda kutungamirwa. Uye kutungamira nyika kutungamira vanhu vamwe vacho vanotoziva, vamwe vacho madofo, vamwe vacho vakadi. Asi kana uchitungamira zvakuti uri kutungamira gurupu revanhu vanoda kuziva zvauchaita mangwana uye zvauri kuita nhasi uye zvakaitwa nesuro, kuti zvese izvozvo zviri kubatsira here vanhu vauri kutungamira. Kana zvisiri kubatsira vanhu vauri kutungamira ndo paya pamunozoti vanhu vapanduka. Haiwa, hakuna munhu anopanduka. Hakuna munhu anopanduka. Munhu anopandutswa nezvauri kumuita. Ukagara uchingonditsunya saka ndongonyarara, ukagara uchingondirova ndonyarara, ukagara uchingondituka ndonyarara. Handi ndozodzimana ndataurawo kuti varume dai mamadaiwo zvinhu zvadaiwo. Asi ingorizi kungonyararira komana ndo kunonzi kunyarara kau. Hapana chatambonzwa chataurwa chine musoro chokuti unototi ndakuenda kumba ndinoudza vari kumba kuti tataenda kuHeroes, saka kuHeroes kwacho kwazonzi zvakati. Hapana, kungodzoka kumba ungonzi madzoka akakwati tauya kwakwakadii kuti havigwa. Ndo statement yacho kuti havigwa. Nekuti hakuna chatambonzwa chingabatika kuti uinde nacho kumba unotaura kumba kuti aiwa tatiri kuHeroes saka tazonzwa zvakati. Varume, zvimwe zvacho zvinotorwadza. Ngatiitei zvinhu zvinoita kuti pega patiri tinge tichikurangarirawo, pega patiri tinge tichikufungawo kuti aiwa apa wakambonatsawo, apa wakamboitawo zvakanaka, apa kwete kuti tongogara tichingozhamba nguva nenguva tichingochema bedzi kuti akomana tiri kuenda kupi, akomana tiri kuenda kupi. Iye apa mazuva ndingachifamba apa tiri kukura.
apa vanati kudu kutofa tiri kutofa tichitopera vamwe vachinyatsorapwa kumhiri kwamakungwa kwekuti anenge achiwedzerwa tumwe turopa tunyowani tumwe itongonzi aiwa idya migodzombo iyoyo hakuna kana mishonga yacho mahospitari macho hakuna kungonzi ameno onanai muri kumisha ameno kana wapona survival of the fittest saka tingararama izvozvo vane nhumbu vari kungofa zvakatooma mwari kusunukira kuseri kwedhoo otofira kuseri kwedhoo toviga toudzani watingauti hakuna zvakangofa zvese muzvikoro papi zvafa zvese saka ini ndiri kuti varumeka hongu tinganyarare zvedu kana kuti tinganzanzi munongowawata pamasocial media wodi wotaurira kubi kutotaura ipapapa pamwe tingatonzwanani zvakaoma vakaungana kwamutara vakabva vasungwa zvinhu zvacho zvinobva zvatodhakisa zvichamboti tiri zvakanaka macomrades ngatifungei patsva ndofunga mangozvinzwira mega murezimbabwe zvataurwa nesupporter weZanu PF tisingazivi kuti munozviona sei hazvina kumira mushe bato reZanu PF rava nebongozozo ratakaona vageza one of my war veterans achitaura iye achiti vaMnangagwa Ngaabve because he is corrupt vamwewo masupporters avachiwenga ari kutaura ivo achiti vaMnangagwa vatadza kutonga nyika Ngaabve ngachimboendawo kuhwedza. Patakaona there was a clash between ZANU PF supporters on Monday kuHeroes Acre. Funga supporters of President Emmerson Mnangagwa vaichantawo masongs in favor of President Mnangagwa. Supporters avachiwenga chichantawo songs in favor of Vice President Constantino Chiwenga. Ngatakanzwa vaMnangagwa vachiimba vachichauraya vachiti 2013 ndeya Emmerson siyana naye Mnangagwa. Supporters wo avachiwenga vachitaura ivo vachiti this time chavakuenda kuhwedza reZimbabwe. Nyaya yakabuditswa neNews Zimbabwe on their website vachitaura vachiti rival ZANU PF supporters Monday clashed at the Heroes Acre where songs calling for President Emmerson Mnangagwa were drowned in chants to favor his deputy Constantino Chiwenga. 2030 ndeya Emmerson siyana naye Mnangagwa sang hundreds of supporters at the burial of national hero Tinaye Chigudu. Chigudu was one of the first combatants trained under the Zimbabwe People Revolutionary Army, ZIPRA, in North Korea. He spent 12 years in prison during the fight for liberation and continued with the fight for independence after his release. The 2030 statement chanted at Zimbabwe's National Shrine was in reference to efforts by sections within ZANU PF which want Mnangagwa to stay in power beyond his constitutionally mandated 2 terms. Although his second term ends in 2028, some within the party want to delay Chiwenga's ascent by extending Mnangagwa's term by 2 years. As Mnangagwa's supporters sang, another section chanted Siyana naye Mukanya. Mukanya is Chiwenga's totem. The clash had been anticipated, seeing as the succession battle in Zimbabwe's ruling party continues to heat up. Despite his conspicuous silence, Chiwenga is reportedly eyeing the presidency. He has, however, publicly denigrated some of Mnangagwa's allies much recently when he seemed to attack controversial tenderpreneur Wikneo Chivayo, whom he described as a Chigananda. Mnangagwa, on the other hand, has already made inroads towards achieving the term extension with provinces and leagues in ZANU PF having already started endorsing him. Ndomabuditsiro wakati kwa nyaya ine News Zimbabwe tisingazive kunena sei nyaya itu dziwo zvamunofunga mu comment section.